Nyati family yanga yaterasike mushure mekunge vati vamarambire ndivo vega vakavaitira something tine musoro. Vamwe vese celebrities aya star senders kunyanya Moboys apana chavakavaitira asi vakazokumbira havo ruregerero. Then mwana wemudzimai watsvangirai tied the knot yesterday ku Cape Town. Maititi vari kundovharisa stadium papelandava apo musi wa 31. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pakaitika bongozozo mushure mekunge management yanyate Zimbabwe Gilbert yati iyo marambire manager ndivo vakatiitira zvikuru kudarika vanhu vese vana Vekolupa nevamwe vakadaro vakabva vangokandiwa paside. Vakanyora ivo vakati tinoda kumbotora mukana uno kutenda manager vedu. He has been working so tirelessly behind the scenes kubva manager pakatanga kushanda nesu upenyu hwedu wakatanga kurongeka. Pavanhu vese vatakasangana navo social media vamarambire vakatiratidza kuti vasiyana nevamwe vese. Havaitiri zvinhu kuti vaonekwe, vanoita action uye zvichibva pakati pemoyo wavo. Vanotigaidha uye vanotidzora. Pamwe pacho ndaimboita nharo asi ndakatozoona kuti ndine zvakawanda zvandinofanira kudzidza. Vakaumba ukama nefamily yedu yese, munhu wese akanzwisisa kubata kwavo. Havasisiri manager chete, vatova hama chaiyo. Kukaitika mabiko kana nhamo kumusha kwavo, mhuri yedu yese munoiona iriko. Hama dzangu tibatsireiwo kutenda baba naamai Marambire. Tinongotaura namai Marambire pafoni chete asi unonzwa kuti uri kutaura naamai vane rudo. We can't wait to see her in person. Tinombozvibvunza kuti dai vasiri baba naamai vaMarambire tingadai tiri papi. So guys, ndo first post yavakaita vari kuti vamwe vese vepasocial media vanhu vanotoda cloud but vaMarambire ndo vega vanoita zvinhu nemoyo wese. Izvi zvakarwadza vazhinji. Vakabatsira Nyati family kuti izikamwe kunyanya Mbingaldo TV guys ndiye akatega vanhu vakawanda akavapina papost yake kuti munhu wese anoenda paMbingaldo TV agogona kuvaona. Moboys munetsi zvakare was one of the first people who had faith in them when no one else was even looking in their direction. Akavabatsira akavapa kuti vaite maambassador organization yake Great Hope. Kukazoiwa Jim Flame yakazovaburitsa mumukuku ikavapinzawo mumba iri nani pakazoita kutengegwa TV nezvimwe zvakadaro. But vanhu vese ivavo havachataurwi nezvavo. All of a sudden kwatengwa bhutsu itsva ndoyofambwa nayo. Vamarambire this, vamarambire that. Guys, zvinorwadza moyo. Vese vana baba Rokadia, Taiti na Kiki, yes pakazokuitika fallout but zvakatozopusha kuti maviews akure nezvimwe zvakadaro. Guys, there were a lot of people that were involved. Isuwo maviewers tichikwidziridza kuti million views dziachiviwe easy. Vanhu vachisenda mastars pakatangwa zvakare movement yekuti vekwanyati vaitigwe madonations but vese ivavo havana basa. Ketina akatombobatsirawo pakabviswa monetization paya vachiti ivo upenyu hwedu hwaperera pano. Vese nana Angel Love vachivinga vana Taiti kuma inbox vachiedza kuti zvinhu zvigadziriswe but vese ivavo havana basa. But chafadza ndechekuti vazonzvera mwoyo yavo vakadzoka ndokuita live. Vati ivo havazivi kuti post iyi yanyoreka sei nekuti ivo pakadzika pemwoyo wavo vari kuti ivo vari kukumbira ruregerero. Vatenda munhu wese vakatanga zvakare kurondedzera kuti vakatanga vari mumukuku. Moboys akauya, Jim Flame ikazodai, Mbingaldo ikadai, Tandaza Mars nziyo yake Taiti and Kiki zvichingoenda zvakadaro. So guys, vazonyora zvakare another post. This one really showed kuti ndivanyati vainyora nekuti the punctuation tinongoziva kuti zero punctuation, no paragraphs. Munongozivawo spelling error, grammatic error, wobva watongoziva kuti ava ndivo vanyati. Zvavatotaura izvo zviya kuti havazivi kuti first post yanyorwa sei. Guys, you need to believe him. So vakati ivo everyone I hope as kubva
tichitanga tiri kumkuku tichitambudzika. Hapana kana mumwe chete akatiitira utsinye. Vanhu makatida nekuda kwekuzvininipisa kwedu, so tinokumbira ruregerero pane posti yatakanda. Satani ari kuzama kuda kutibvisa pamberi penyu. First person to help us ndimi makadonetera chikafu mazuva aya tichiri kumkuku. Second, kwakauya More Boys Munetsi wakatiita mabrand ambassador ecompany yavo, upenyu ukava neshanduko. Third, kwakauya veGem Flame vakatiburitsa kubva mumkuku. Tiri kungotenda. Fourth, Mr. Veko Lupa vakatiwanisa mapassport nekutivhirira nzira yekuti tigokwanisawo kuzivikana. Fifth, tina baba vedu Dr. Barnabas Marambire vakativakira musha wedu wekugara nekuda kwetrue story yedu vakabata moyo wavo. Tichingoda kuvatenda. Tine kambani Nakiso Bowl yakatipa basa rekuadvertiser. Tinoda kukutendai tese tapota hedu. Fambaiwo nesu patinotadza tiregerereiwo motidzora zvakare. So guys, ndo mashoko avo aya vari kukumbirawo ruregerero. Yes, we want to thank a lot of people. Veko, King Solomon, Chijanje, Kalongas, vese vakabatsira guys. Ukamenshena mazita unozosiya nevanhu vakakuitira zvakanyanya. First post you can see kuti vanyorerwa zvavo. Munhu anyora anga achiedza kuzvisa panzvimbo iri nani achishora vakatanga, asi ndivo vakaita kuti tisvike patiri nhasi. Nyati family, dzidzai kubva pamistake iyi. Musarege vamwe vanhu vachimaneja page. Yes, mastrats ari kudhuma. Vamwe vari kuti magona mukakumbira regerero. Vamwe vari kuti musade kushamisira. Pane vakambotangawo vachiita zvamuri kuita izvi tichivatevera, asi senyika musi wavakazongotitarisira pasi takabva takusiyana navo. Do not join them. Mwana wemudzimai watsvangirai anonzi Rumbidzai akachata nemukomana anonzi Geubeti kuCape Town. Vana Aunty Zodwa Mukandla vanga variko. Vamwe vakabvunza kuti ko Zodwa Mukandla nemudzimai watsvangirai vanozivana kupi. Musakanga mukastory iya yakataurwa kuti Zodwa ndiye nyakubatanidza Tsvangirai naElizabeth uyu guys. So vamwe vari kuti ndizvozvo handiziye kuti tiri kucelebrate chii chaizvo, asi anyway stepdaughter did well. Aiwa, these ladies nemari dzava nadzo vari kugona vedu vepa vana vavo and vari kuroorwa and they always support each other. Vamwe vari kuti aiwa mai Tsvangirai vanga vari guma Tsvangirai haana kuona banga kwarakabva nako. So guys, vari kuroorwa vasikana. Last time Zodwa anga ro Cape Town ikoko zvakare achichatisa mwana wake, the second daughter. The first one as well got married to a Nigerian man. Rumbidzai has followed the footsteps apindawo muma rich cousin imomo guys. So ndo zviri kuitika muma streets. Then maititi vati ivo Pelandava stadium iri kuvharwa. Ivo nana Mathias Mere vari kuenda kundovharisa vari ikokoko vachipinda muKenani vachibuda muIjipita 2024 ichivhariswa in style. So vari kuBulawayo. Gadzirai guys motenga matiketi monosangana Kenani ikoko. Tichivharisa Nyati family vadecida kuvhura Nyati Foundation yavachange vachibatsira vamwe vanotambura vari kunida help. So guys, let's keep on supporting vana ava vane dream. Pakangokanganisika kunyorerwa kwavakaitirwa nemanagement team yavo, so pakangoresveka, asi chakanaka ndechekuti vakazvininipisa ndokuzodzoka vachikumbira regerero. Ipapo ndo panokanganisika. Ukaona wabudirira uchishanda navanhu ukazotanga kudadira vakakuisa ipapo, aiwa vanogona kungokubvisa. Remember, with social media it is a numbers game. The more the people ignore you vakakublutika, aiwa unongozosara nepage rine 1 million yatova ghost town. Kuita shurugu yasiwa namakorokoza guys, zvinenge zvangooma. So ndo nyaya yatinayo muzuva ranhasi. Do leave your comments on what you think about the Nyatis.